Ndakagwadziwa mukaona ndichichema ishungu chete. Mwana wenyu wakagwadziwa. Ndakatoisa munamato wekuti Mwari kana makapa richo Satani Satani wapedza richo rake chimupai mubayiro abve pamuranda wenyu azorore. Kuchema ndei ndangobatwa nesungu vatete. Eh, hamusati handizivi munhu wakatambura. Chokwadi meni ndakakuona Hai. Musambogwadziwa mukaona ndichichema ndiye matabatwa neshungu vatete. Ndakaona kutambura kwemurume wangu. Ndakaona kutambura kwemurume wangu hazvinei. Hey. Ah, mashoko api amungapawo kuvana ekuvasimbisa panguva yakaoma kudai? Vana vangu kubva baba vavo vasina kugwara kusvika vainde vanga vane hurudziro yekuti handidi munhu unochema ndoda kuti mundicheme neminamato nokuimba muchindiimba chero munhu upi zvake hakuna usingazizivi vatete handiti zvakataurwa izvo. Eh, ndakataurirwawo. Ndinongoda vanhu vanondiimbira chete. Handidi kuti vanhu vacheme. Chero muchipatara vakaramba oxygen vachiti hamungandiwedzeri mweya pano wandakapuwa naMwari kana nguva yangu yakwana regai ndiinde. Vaipukumira oxygen vachirasha uku vachiramba kuiswa oxygen pamuromo. Saka zvinogwadza, ibundu rinenge rangouya, asi murume wangu wakatambura. Maita basa. Wakazorora hake, nhamo yava panesu tisisisina uchaitira, tasara tangova mubani muno magundura. Ndini vatete mai Muriri. Kiradi wakaona kuti hamuzi kumhanya akakutangirai ukamhanya akakusiyai, hazvina mhosva, nguva yenyu haisati yakwana. Mwari akaona kuti hamusati mapedza basa vatete kurayira. Zvakanaka asi. Tenda, maita basa.